Beatrice mazvidza ndeipi wabva wanyatonyora kuti SIS MELLY chaiyo. Yes Bia. Muri sei guys, mamuka sei guys, share life mamuka sei. Share life tingoti mwini makusena naye. Ndandichimboscrolla zvimazana ndokurumidza kuvata. Ndichigadzirira kuti kana ndoenda kubasa ndomuka kuseni. Sanda kumbotrena body yangu kukurumidza kurara so. Share life. Good morning. Kudzai, Marvelous, Pindai, Monica, Shirisei, ACT, Rimari Nguruve, how are you? Ivy Shumba, Shirisei, Cheta, Sivanda, and Wayne, Morisei, Benefits Mashisha, how are you? Beatrice, Might Attend Mzenda, Gladys Nyamande, Tracy Working, Inda Kuroba Tracy. My way boys, how are you? Good morning. Guys, ndikungotendera zvangu masters ndingotreka ndiscroll Lydia zveisei Martha Takaza makapozwa nezvajini kasho akaindepi naye makambonzwa nezvajini kasho handizivi ini handingofollow handisi kwese kaini I'm not all over the place saka vamwe ndotombokangamwa ndozotozofunga kuti kune munhu akadaro kana mabvunza handingoende kwese I am not all over the place saka handizivi ndatofunga tondifungidza iko zvinoti kune munhu anonzi Jane ndoda kukangane kwande zviri sei my best how are you Angela kwajia zviri sei Angie nai guys ndandiri kutendererawo makusena naye ndingotoka ndiscroll ndomba ndasangana kumablog uku pane video yandaona iri kumablog andairwara kwautauri nai Tracy how are you these days uri sei Yula zviri sei Rumbile Rato Innocent Tom how are you son handitika guys mva ndasangana nevideo somebody was saying kuti vanhu musachauya kuEurope and because England yasiyana England tenge tiri muEngland 1 but yakatosiyana munotambura nenhamo guys munhu inda kuEngland unozvionera paground handi muri kunzwa go to England kana une mari yachona yes Beulah Mdzamiri and see for yourself even kuno kuAfrica tiri South Africa tese but atigari zvakafanana as we speak right now tichori South Africa tese but atisi kugara zvakafanana and even kuZimbabwe tese zvakafanana we all start from somewhere munhu akaenda kuEurope haana kungosvikana chinoita mari yake wakasvika katotambura time yakaenda kuEurope vamwe vakatoenda vasina kana mapepa chaiwo andika vazhinji vakaenda kuEurope vakaenda vasina mapepa guys vakatomboenda 10 years dzekusafa varimo vasina kana mapepa vachiita mapeace jobs anditika akazowana mapepa ataka kushepa of course you can't expect kuti chipinda munyika nyuwani zvinhu zvinongonoflowa anditika it's simple knowledge totozviziva anditi but kuita kunge tinodzikirira vamwe kana kuvharira vamwe kuti vasaenda kunyika yekwacharisi nyika yekwacharisi ndeye munhu wese be it show socialite be it munhu nje socialite is just a name guys socialite is just a name munhu wese kana une mari yako inda unozvionera pamhino sefodya anditika musadegrade nemunhu musabvume kudikizwa nemunhu ena unotamba nhamo yako uriko even patakapinda muSouth Africa muno mutakatamba nhamo kupinda muno muSA tichipinda muno mutakatamba nhamo ndochokwadi I always tell you my story kuti ndakatanga ndichigara mune chimwe chimba changa chistorina floor ndichinzi hauzivi toilet animaona kuchinzi hatizivi kana toilet hanzi maradzo 11:0 Abigail I don't go kuma live wakambondiona kuma live ini ndikutora ndaona chiclip chandaona kuma bloggers wakambondiona kuma live yevanhu I don't go kuma live wakambondiona I'm not all over the place I am just saying zvandasangana nazvo mangwana nanhasi kune blogger kune page chakanzi famous whatever ndopandasangana nekaclip kandikutongo adressawo pano saka don't tell me about my life wausingandioni ndiri I just don't go anyway ndinoenda kwandoziva kuti kundinodzidza something ndobatsirika ndokwandoenda handingotevereri handisi gunda musaira handinyanyi kunanzva vanhu zvokudaro ufungako handinyanyi kunyengerera vanhu zvokudaro zvezvamunozoita zvezvati mupiwe $20 kana kuti machi I don't do that anditika saka England ndiye munhu wese guys kana wangowana mari kana une mukana wacho uchida kuenda enda unonozvionera uri paground tichipinda muno muSA munomu takatotamba nhamo takatambura tiri muSA munomu anditika but hazvirambi zvinhu zvakadaro zvikazochinja anditika tikave patiri panapa pandiri panapa pane vakatowandisa anditika vatiri kurarama navo vari muno muSA munomu
vasati vasvika pandiri. Asi tikurarama tese tiri muSA. Hamumbofi makafanana because mese muri munyika 1 mufa kurarama zvakafanana. Hazviite. Yese hamunyare MC. Hazviite. Tiri muno muSA muno mupatiri. Kune vari kurarama zvakanaka pamusoro pedu kudarika isusu. Andi koita vamwe vari kunaniwo, koita vari nani zvichimoenda zvakadaro. Hatikambofi takararama life yakafanana. Asi tiri muSA metese. Saka go to Europe antika and see yes my spare magurupira muri sei. Just go to Europe if you want and see for yourself. Enantamba namoripo kana zvanokurambirawo inga kune vakawanda vakabuda muno muSA vachidzokera kuZimbabwe. Vachitaura kuti zvaramba haiwa SA taitadza takudzokera. Vakadzokera Zimbabwe and they're doing well. They started afresh and they're doing well. And go and see for yourself. You are allowed to explore new things. Kana zvaramba antika kana zvanoramba you are allowed to go back, to come back. Unodzoka. Zvokuti hanzi zvinhu zvakunzi varungu vakuti zvinhu zvakuzodhura zvakudai nekuno kuSA zvinhu zvakudhura. NekuZimbabwe zvinhu zviri kungodhura. Zvinhu zvakungodhura kwese. Hondo dziri kuitika kune dzimwe nyika idzi dzino affecta economy pasi rese. Ani muri kunzwa? Hondo dziri kuita kuFilipine kune Israel. Hondo iyoyo inoto affecta pasi rese. Ndeipi nyika iri kutaura kuti kune zvinhu zvakachipa? Ndeipi? Hakuna nyika inotaura kuti kuno zvinhu zvakachipa. Zvinhu zviri kungodhurira munhu wese kwese. Unongona pinda musystem uripo. Kune vamatu izvo zvamwe torongedza December toda kuenda kuZimbabwe. Vanopinda musystem variko kuZimbabwe ikoko. Animaona good morning ndai tsitsi zviri sei big sister. Munopinda musystem muriko. So if you can afford kuwana COS iroro kana kutenga COS rako uchinda kumhiri rova pasi usavhundusirwe zvokunzi kunozotambura unozodini inotambura uriko. Isusu mazimba tiri resilient tunamo, tiri resistant tunamo. Patakapinda tichisangana nenhamo pakawanda. Vamwe vakapinda nemuna Limpopo vakabata muswe wegarwe vachipinda kupinda muSA vakabatwa muswe wegarwe vachipinda muLimpopo mvura ichisvika akabata mwana musoro kudai so achipinda muSA asi vakapinda muno vakatambura vakasvika pakubudirira. Anoona patinopinda mazimba pakaoma nenyaya yezvinhu zviri kuita kumusha kwedu kako takadzidza nhamo. Tinoiziva nhamo isu. Tinoiziva nhamo takapinda nepakaoma nenyaya kuve muzimba unopinda nepakaoma. Whether wakaenda kuEurope vangani vanogara chipa testimony avo pano kuti patakapinda kuno kuUK kana kuti kuAmerica it was not easy. But iko zvino they are somewhere. Ndiani akabva kuZimbabwe ane mapounds achida kunotanga life kuEurope akasvakatenga zimotari pamusoro akasvikotenga imba. How many people who are in Europe have houses? Vangani vane dzimba kuEurope? Let's say the truth and shame the devil. How many people atisitaura zvefake life dzatinotaridzwa nevanhu. Toda kutaura pareality background. Vangani vane dzimba kuEurope? Just a few. Vangani vari kuEurope vane dzimba kuEurope vota dzimba kuZimbabwe. Kuafrica vangani kureva kuti zvinhu hazvisi easy. Animaona hazvisi easy. You work your way to the top. You work your way to the top. Haungofumi mangwana uine mabhege mari anesi uine nyoka dzinorutsa mari. Unoshanda. We take risks. Mazimba musatye kutora risk. Take that risk. Grab it as it comes. Hativhunduke nhamo isu and hativhunduke kutambura takatambura and hativhunduke nhamo. Takapinda pane nhamo. Tikatamba nhamo atitokwate kana uchikwanisa kuwana mari yekuwana COS. Get that COS, go and see for yourself. Ena unotambura nhamo uripo enda unogeza chembere idzodzo uripo mukana umwe unobuda. Vese vakazovhura maagents aya ari kutora vanhu iko zvinezvi. Ndiani akabva kuZimbabwe neagents? Akabva kuZimbabwe neagents ndiani kuAfrica? Vakaenda vasina vasitorina mapepa. Handitika vakambotambura. Mukana ikazouyawo vakazokwanisa kuvhurawo maagents avo. Animaona iko zvinova kuemployawo vamwe. Hatiti zvazvinoita. That's life. Life is circle. Ivhiri. Even if it's going to take you 10 years. Enda unotambura uriko. Kana uchigona ngoshingira uriko kana zvaramba moyo wako wakudza kudzoka unongoita zvada moyo wako. Kana wawa kuti anoda kudzokera kuAfrica, come back to Africa. Who will stop you? No one. It's your motherland. Handiwana. Asi kana wada kuenda kuEurope enda. Tine system yekutsikirirana nekuda kudzikisira vanhu mazimba. Kuda kudzikisira vanhu. We think kuti kune other people who thinks kuti they own certain countries. No. Nyika ini ndo nemunhu wese ada kuenda.
Anditika regai vanhu vanozvionera vari paground. Let them go and see vari paground. Anditika tina kudzikisirana. Musauye kuno zvinhu zvaoma. Ezvinhu zvazodai. Pindai makosini. Go and see for yourself. Muzoudzwa nani, muda kuudzwa nani? Because kuudzwa information munenge muchikuudzwa nhema dzoga. Information inouya nhema dzamunenge muchikuudzwa dzega. Vanhu havadi kutaura chokwadi because vanhu havachadi vanhu. Vari kuti havadi vanhu munyika mavo. Hamuti nyika ndeyanishi. Kana government yakatombovhurira, guys, ndogara chikuudzai kuti kuenda kunze kwenyika, be it any other country, it's not easy. Nematamburiro ari kuita Zimba kana kuti kuvanhu kuAfrica kunoku, dei zvanga zviri easy. Dei munhu wese akanguri aenda kune imwe nyika. It's not easy. Vanhu vazama vachiapply mavisa kupi, mavisa habudi. Andimona. Kana mukana wavhurwa, kuchinzi vanhu vari kosa kuuya iko zvino izvi chete, ndeve maCOS. Torai maCOS. Ukatalakira kwa kuti COS rabuda remahara rova pasi. Ukana waona kuti remahara washaiwa. Anditika washaiwa kanzi vakaenda kudhara. Kune vakaenda kudhara tapiwa vasina kana dzimba. Vakaenda kudhara vasina kana dzimba. Kueurope haundiudzi tapiwa was there. I was there. Haundiudzi kazvinhu zvokuti kwausina kumboenda kwandakaenda ini. I was there. Ndakaenda kweni 4 months sendiriko. Kune vakaenda kudhara vasina kana dzimba variko kuEurope uko. Kwete vakaenda vane 5 years vatove kuEurope uko vatove nezvinhu zvavo. Laki rako, mari iri muropa rako, guys. Muri kunzwa? Mwari havasi Mwari vane favor. Mugare makazviziva. Mwari vanoda munhu wese. Kana vangokuloketa nguva yako yakwane kuti iwe vakuloketa ka, zvinongoita zvega. Zvinoita zvega. Zvinongoita zvega. Kana Mwari vakuloketa nguva yakwane kuti vakuloketeka, unoshamisa vanhu wakaenda 3 years down the line. Tikaona mashiripi ndakambokudza nchiti pane mwana wandakasangana naye achitedza mapicture emba akaenda nekosi 2021 achiti onei pasvika imba yamai vangu 2021 ndakasangana naye this year achitedza mapicture mwana yeye anondifollowa pana pachiti onei pasvika imba yamama wangu kuHarare uko kumabvuku uko imba yatove kusoro kudarika window level asakaenda na 2021 mari iri muropa rako. Kana tichingove muEngland, kana tichingori muSouth Africa na kuZimbabwe, inototisiyanirana. Inotosiyana England. Kana tiri South Africa tese but yakatotisiyanirana. Ini ndiri mumba mangu izvozvi, kuno Mwari kumukuku, asi tiri South Africa tese, inotosiyana guys. Ndikunyepa here. Aiwa taura ichokwadi, ndikunyepa here. Ndiri mumba mangu izvozvi, hakuna here vari kumukuku. Ndikunyepa here. Hakuna here vari kumukuku. Variko handiti. Ndokutosiyana kwazvo. KuZimbabwe uko kune atoriwo munhingiri arikutoita zvinhu zvakari kumusha muZimbabwe yoyo atika kuno mwari kuita mari yakari paHarare. Kunyepa here. Tiri munyika 1 atingambofanani titori munyika 1 hazviiti tifanane chero tikave munyika 1 hazviiti. Tinotenga mashops mamwe chete muno muSouth Africa muno tinoenda kuPick n Pay tese tinoenda kuShoprite Checkers tese hani maona umwe atopindi muShoprite Checkers asi tiri muSouth Africa tese munhu wemuno muSouth Africa muno muSouth Africa nakabata ID kuna asingapindi muShoprite Checkers anopinda muBoxer haafford Shoprite Checkers kana Woolworth. Ini ndinopinda muWoolworth kana muShoprite Checkers ndichinotenga magrapes imomo. Munhu wemuno ane ID andakotenga magrapes kurengi. Ndikunyepa here. Am I lying? Asi tiri muSouth Africa tese iye anotori neID yemuno. Hakuna here vane ID yemuno izvo zvivari kumukuku. Guys, vana vakazvarwa muno vanhu vemuno varidzi venyika havamwe here vari kumukuku. Mazimba mangana akatenga maproperties muno muSA asina kana maID. Asi tiri muSouth Africa tese maSouth Africans achigara mumukuku. Hanzi namamunda kana kutasira ndiri mukuku. Exactly. Saka zvokuti hanzi tiri munyika 1 asi tinyika yakasiyana. Of course inofanira kutosiyana but we are not intimidated or threatened by that and we are not shaken by that. We will come there and we will see for ourselves and we will explore and we will work our way to the top. Antika munhu nemunhu ane chakazvarwa chipo akafumbatira. Even vari kutaura muchipinda munyika makapinda musina chinhu makashanda inga history yenyu tongoiziva wani inongotaurwa.
history yenyu inongotaurwa everyday makatanga mushandiro wavamwe mukazodai mukadai ndo until we all start from somewhere. There's nothing wrong in going there and me working for somebody else. There's nothing wrong. I am trying to start afresh. Ndikutanga ndatangira somewhere. I will start from handingangopinde muEurope nasi guys ndosvika ndichiti kwaenda kunovhura agency yangu. Is it possible? Is it possible guys ndingopinda nhasi ndini muEurope ndotosvika ndotanga agent? Is it possible? It can't. Hazviiti. Ndikubva I have to start from somewhere. Vese vanhu vari kuda kuvharidza kuti musapinde, they started from somewhere guys. Vamwe vachibatwa vachita kunge vachadhipotwa kubheki votsvaga maloya vomiririgwa vodini, vamwe vaishandira vamwe vanhu zvichidaro. Hanimona zvichidaro munhu tine history dzevanhu todziziva, vanhu vakatanga vachitoshandira vamwe vanhu vakazosimuka. Munhu ane chipo chake, Mwari wako laki rako ropa rako rinofamba newe. Ende uchienda kuEurope hausi kuenda kumba kwomunhu guys, kuenda kumba kwako kwachonoshanda tsvaga one room yako chinogara iwewe chinozvishandira, ukadla nehamene kuti kune veg here, kana ukadla nematomatisi ndiwe, handi ndiwe unenge wakazvida. Ukadla nechii ndiwe. Guys, kana une mari yekosi tenga kosi urove pasi. Manzwa, tenga kosi urove pasi. Tenga kosi urove pasi. Musawe munhu unozama life uripo. Unozama life uri paground, uri panzvimbo. Unozama life uri pa imi. Musi unoenda ndakateerera Loveness Summers achitaura kuti ndichitanga ndakambopinda muno ndikadai achitaura history yake. Handiti akatangira papi Loveness Summers. Iteera kuAmerica kwaari akatangira history yake pati ndandakateerera musi uno chiclip chandakaona achitaura so amene chakatogwa nechimwe chimwe blog. Achitaura kuti ndikambouya ndikambotenga imba ikatogwa ndikambogara mubalcony ndikambotambura ndikambosungwa ndikadini. Handiti it's a part of life. Ariko kunhingirikiri kuAmerica ikoko. But right now Mwari vakamuranga vakamusumudza ndi muAmerica imomo she afforded to buy a property. Handiti we start from somewhere. Yes, if you're not doing it for yourself, do it for your kids. Majority of the people that are going to UK today are doing it for their kids. We have enjoyed our lives. Guys, perfect. Inini for one, I enjoyed my life in Europe. Do chokwadi. It is things that we don't show on internet. Chokwadi chakanaka. Handisi kuita life katori boje kuti muno and show pa internet chete because I believe kuti it's for myself. Hasisi zvanhu vakawanda ndezvangu nemhuri yangu inini. There should be a line between zvandoita ku internet nezvandoita kumba kwangu zvokumba kwangu. Panofanira kuita line ipapo. Zvandiro kutaridza ndezvangu inini, zvokumba kwangu private life yangu. Tirarama zvakanaka sekudai kana vakawanda vari kuEurope. So if I am to relocate today, I am doing it for my kids because I can see kuti for future vana vangu life yandakararama inini it's not going to be the same. Nechararama nevana ava imo muno muSouth Africa nezvakuitika it's not going to be the same. Saka ndiganitsvagire vana vangu ndipushewo ndinde kumwe. Mukana ukabudira kuNew Zealand ndoinda, ukabudira kuAmerica ndoinda, ukabudira kwawabudira as long as kuri koko kuti kuchirionani ndoisa ikoko. Animona ndoisa vana vangu vainde ikoko. We have enjoyed our time. We are enjoying it now. We afforded to do a lot of things. Taka afforda kutenga ma properties acho imo muno mu SA. Antimaona. Anzina uyo a devil face, you can't see yourself. Chirungu rudziko ichi. Chirungu chakangwa tisi kutohwisa de manyora neshona mother. Nyora neshona Fatima, we can't hear your English. You can't hear English. And when you go to other people's pages, right, make sure to munoenda communicate makadanwa. Kana musina kudana, don't go. We know your bitterness, Fatima. We know your bitterness. Tendeuka, repent. We know your bitterness. You can't see the devil in people's faces when you can't see yours. You have to start by seeing yours. Cheka yako yo uita bitterness yekusamura chandakupiwa mari pa diaries. Check your face first. You are the devil yourself. Utori devil pachako yo. Wakauya pano chida kupiwa mari. And panapa we told you we don't operate like giving people cash moko. Tine mtemo pano. We buy, we do things for people. You still have that bitterness. Tendeuka, my sister. Ucharamba uchingori mu street uchingotambura. If you don't repent, I'll block you. Mamuzivere Fatima. Mamuzivere. She came here. Achibatsirwa nema diaries. Tikamtsvagira accommodation kune chiera feni kuJoburg uko. Mukadzi weku Mozambique aichi ndaita zvichifambi muma street uya. Ndiye usho.
So akati ndikuda mari mumaoko tikataura kuti mutemo wepanapa we don't give money to somebody in the hands ndiye usho akaramwa mari iyoyo. Now she's coming here to say devil's face, you can't see yourself. You can't even speak English yacho. You can't even speak English yacho na Fatima Koliao. Hauna iside kuti uite better yourself. Uchage ma opportunities. Uri busy wakatsamwira ma sense pa diaries. We couldn't change mtemwe pano because of you. Atichange mtemwe because there is you, Fatima. We don't know you, we don't care about you. Atombo kuchagi. Atine inewe, we don't know you. You shona kana chirungu chanetsa. Wakatsamwira mari pa diaries ndoya wakatsamwira. Kuti atina kupa mari pa diaries. Ndoya wakatsamwira. Aiwa ndomubloka mina ndimbotanenda mudza chokwadi. We know you. Ndoziva. Ndiwe msikane pa Mozambique yaigara ku Durban. Wakauya wakashungurudza chera feni kumba kwake uko. Takutsvagira accommodation. Takutsvagira ni moyo wedu accommodation tikatenda kwa chera feni unogara. Ukaenda unogara kwa chera, what did you do? Wakamamira chera wacho futi. Wakuda kuchiriza mtemo epano because you wanted money. You think you are stupid. You are the devil yourself. Fatima Koliao. You are the devil. Nosaka uchingotenderera nema street. Uchingombeya nema street. Ndomuziva kauya pano nemi momuziva wani. Momuziva wani tinozi. Munomuziva wani usho. Unongombeya nema street uchingofamba ndiye kuti anzi ndakambohura nezvipoko. Achipa testimony pano ndakambohura nezvipoko kuHarare. Ndiye usho. Fatima Koliao, what do you want here? Ndichamubloka but mina ndimbomuudzirira. Anofunga kuti pamwe anoshamsira. Wona wapera wangoye mabhonzo. Nemoyo wako wakaomarira kuti sindima, wakasindimara moyo. Taida kutokubatsira pano pa diaries. Iwo kada kuchiriza mtemo tukanzi musandihodhere zvinhu. Handiti takamubvunza kuti unoda chii here paya guys makanga mwere. Tikamubvunza kuti unodei, what do you do? Tikuitire. Akati ndogona kutengesa hembe. Tikataka kumuhodhera hembe, tikaunganidza mari pano, tichida kumutengera hembe dzekuti ahodheka paya. Zvikanzi handidi kutengerwa hembe, ndipei mari. Ndipo takati aiwa isati tikupi mari. Tikati isati tikupi mari, tinokupa hembe dzawakumbira idzodzo. Ndodzatinokupa. Akabva atsama akabva aramwa. Makanga mwere nyaya chikudzai mhani mapedzana here. Makanga mwere. Ndiye wokuhura nezvipoko kuHarare uku. Ndiye. Mamukanga mwere Fatima Koliao uyu. Mamuziveri mamukanga mwere nyanzo kukudzai nyaya yake. Ndichakutorera link renyaya yake ndidzose pano riko ku YouTube. Musikana okuya panapa pamukadzi okuya panapa tikamubatsira. Muchuku so akauya panapa tikamubatsira so achita rugara aigara Durban here kana Durban. Mamurangarira nditi achigara kuDurban uko. Wokuya chindainda kuHarare ndaihura ndaizodai ndiye usually. Tikamufuti unotsvaga tikamutsvagira kokugara achida akanogara kuHarare kune musikana aita zvekawa zvekusuka hembe zvekuwacha hembe ane mameshina ne laundry. Musikana yakati mukadzi yakati ngauye ndimudiseta zvelaundry. Akabva akaenda unogareko kakasiya mamira munikikiri chera fani. Ndiye usually Fatima Koliao. Ndiye uyu. Saka nyaya yemari yakamurwadza anzi akati vari kuramba nemari vada kuidla ivo inini manje vada kudla mari varida kudai ndobva taura zvakawanda achiudza ningikiri achiudza chera fanuya indobva ndangoti handina kuda zviadress saka hauzouyi kuzotiudza panapa zvoti as devil's face because you are the devil yourself Fatima utori satani iwewe waida kuya kuzorobha vanhu uri mbavha waida kuya kuzobira vanhu pano padiaries iwewe manje wakashaya taitokubatsira nemari dzedu because you don't have the money wanga usina mari taida kukubatsira isusu. Taitokubatsira isusu iwe usina. Wakutudza zvokuita achitenda kuda nogara kuMozambique. Wakadi kuda nogara kuMozambique. What are you still doing in SA? What are you still doing in SA? Apa haugone kunyora. Haugone kutaura chirungu. Face yako ndiyo ya Satani cheche yakatobereka madhimoni region takawanda. Uda kuya pana pachitaura zvino nokuti wagwadziwa nemari yepadhiaries atina kupa mari. Tikati chera fani dzinga munhiwe. Kana uda kucontrol achinzi na chera fani hanzi ndichinda kunikikiri kunonzi kuchi kunosuka kulaundry iye aisara akavata mumba achinyeya akamubata chimunyeya asamupa accommodation amuchengeta asina pekugara adzingwa asina pekugara mukadzi uyu adzingwa nemukwa aigara nemuindia uko ndiye Fatima uchega tichimubloka manje. Where is the comment? Nditegei pacomment yani chimubloka manje. Akaura nezvipoko kuHarare kuti zvinomukanganisa brain. Nditegei pacomment yani chimubloka manje. Ndambokunyatso kumbokuudza kuti uzoti atinonyatso kukupiwa sha. Ngati chinda pacomment yake tichinyatso kukubloka uchinyatso kuti face yayo uchaioni. Ish.
Fatima, block. Tapedza newe. Bye-bye. Right. Shumbles Bells ari ku Zimbabwe. Aripo pa Facebook ake but akugara ku Zimbabwe. Aripo asi pa Facebook. Kanda kupedya kunomuna. Right. Saka tati kutaura nyaya yeEurope ishi. Yes, and I blocker Viola. Welcome to Facebook Viola. Damu block. Saka ndikutaura nyaya yekuti guys mazimba tine pull down syndrome. Yekuda kudzikisana pasi. He ku Europe kunoku usauye. He ku Europe kunoku akuchaiti. He iwo wakasvika sei ipo wakasvika. How did you get there? Let people go. Vanozvionera. Uchisvika ndi wakamboshandira vamwe vanhu. Handi wakambotanga from somewhere. Tanga from somewhere. Ukaona uchitori socialite, big up to you. Uchigona kuzvihambula kuti ndakuda kuchinja life yangu, ndakuda kuchinja life yevana vangu. Big up to you. Because hawudye malavu nemalikes. Vana vako havakudzwe, havaende kuchikoro nemalavu nemalikes. Havaende kuinvest nemalavu nemalikes. Facebook comes and goes, but they will always be life. Life ichagara iripo. There will always be your private life. Yako yevana vako. Iwo uri kuite ikoko akuchaita asi uriko. Asi kudzama kuti kuno kwakuchaiti. Akutiri munyika 1 asi haichafanani. Eka ifangu kutofanana handiti vanhu vakasiyana. Handiti yakasiyana. Hanzi head up iteiko tinozvionera toga tesi. Let us go and see for us. Regai vanhu vainde vazvionere. Heads up dzeiko. Regai vanhu vazvionere. Hello wachijanduka zviri sei. Kutsikirirwa pasi kunzi musauye kuno kwakucha. Iwo uriko, you are there. Tiri mu-SA tese but atimbofitakararama zvakafanana. Umwa izvo zvindiri mumba mangu wemuno ndataura kuti webe idea ri mukuku asi tiri mu-SA tese. Saka munhu akauya munhu ane chipo chake, umwe ane laki rake remari, umwe ane laki rake rekusimuka. Achisvika kudai 2 years down the line anenge atosimuka and you be shocked. Kwanzi masiwo esi vari kuuya kunoku vari kufamba nemota hombe nenyaya dzekuti vari kuhura. Come on guys. Come on. Imo muno mu-SA hamuna vanhu vari kuhura. Imo muno vari mu-SA muno hakuna vari kuhura. Hakuna here vagara kuEurope ma 20 years vari kuhura ikoko. Inga chihure chacho tiringochiona pa social media one. Variko vanhu vagara ma 10 years variko vari kungohura one. Ukangochinyanyisa varume kuhura guys. Chihure wedire kuti wedire kuti uhure guys. Wedire kuti uhure rine makategori. Animona, wedire kuti uhure rine makategories. Anti muri kunzwa. Ukangochinja varume uchingochinja uri hure. Animona, ukangovata nevarume more than 2 uri hure. Animona, kuzoti vanhu vatoo vachipowo motikari ihure. Animona, koita isusu vanotora varume vanhu futi nevahure. Saka chihure chaka chiri pakasiyana siyana. Animona, chihure chiri pakasiyana siyana. Saka regai vanofamba nemota dzavo koko kuEurope vafambe nemota dzavo. Wedwe, saka kosi harichatengi mota here asikana. Rikatenga mota raura. Kosi ndaseka vanana clip yoyo guys. Kwanzi kuona masiwo ezi ari kufamba nemotikari vari kuhura nevarume vevanhu. Varume vanhu vachina vari kuvatengera motikari idzi dzacho dzinodhira idzo. Ivo vanadzo here varume vana. Queen Kiera. Kana une life yakanaka tataura kati right now majority of the people avachaitiri ivo. Avachaitiri ivo, they do it for their kids shamwari. They do it for their kids. Right? And the Africa is not the same Africa yaunoziva iwewe yatakurarama iko zvino. Things are changing. So people are allowed to go kwavanoda kuenda kunotsvaga zvinyuwani. No one can stop people kutanzi uri kuAfrica ikoko une life yakanaka ndoda kuchinja. Who stop me? Kuno kuAfrica kunoku kune zvakawanda zvinoitika zvamusingazivi. Zvituna imi kana muchizvipeta naKiara kuEurope uchipeta zvituna. Saka mumwe ari kubva kuno kwatazanei kuchipeta zvituna. Andazanei kuchipeta zvituna. Iwo you are there uri kupeta chituna. Uchiriko nanhasi. Uri kuti mumwe munada kuya nhasi anzosauye kuzopeta zvituna. Iwo you are still there. Regai vauye vapete zvituna. Regai tidzoke tiuye tizopeta zvituna zvacho izvo zveikoko. Nokuti kuno tiringozvipeta but tiringwana peanuts. Kuno vanhu vari kungopeta zvituna mumamotizhedhi ari kupeta zvituna umo but they are getting peanuts. Saka if ona mukana wokuya kuzopeta zvituna ikoko client ikafanira kutsvaka imwezve kwanti ndokuti basa imo muno basa rinopera every day. Basa rinopera unoenda kubasa unzi handichina mari yekubhadhara
ratopera wotsvaka zvepamwe. Saka zvise place nekoko kana client yafa unotsvaga pamwe. Chataramba ndechekuti mazimba muite kunge muri kuvharira vamwe kupinda munyika. Animona, thanks Barbara. Tinouya kuzopinda zvituna isu ndinotozozvipeta zvituna. Igodo siyai vanhu vaende, musavharidzire vanhu. Siyai vanhu vaende vanozvionera, kana zvanoramba anodzoka ega. Sekukwira vakamboita ndege yakachenda ari 1. Anodzoka munhu asi kuya kumba kwenyu guys. Munhu asi kuya kumba kwenyu. Let's get that straight. Hasi kuya kumba kwenyu. I understand kuti yes makosi ari kushungurudza vanhu pakati one day. Animaona. Ari kushungurudza vanhu pakati one day wo pakuti msika wa chichichi animaona. But avasi vese. Guys, avasi vese. Avasi vese. Avasi vese. Kune vamwe vakuita zvinhu zvavakanotsvaga mari zvechokwadi. Kune vamwe vakanotsvagawo zvese zvemusika wane zvemari. Animaona. Don't be discouraged. Ndinongoda kukudzai mangwana nhasi kuti don't be discouraged guys. We all start from somewhere. We all start from somewhere. Inini imo mune ese we started. Iwewe mbuya mulambo uchipinda South Africa wakapinda zvakanaka here. We started from somewhere. Takatanga tiri muzvimukuku, tikapinda muzvi one room, tikapinda mu 2 rooms. Tichienda takadaro. Antimaona. Takaenda takadaro. Saka please allow people to come. Ari kukwira ndege nemari yake. Kwari kusvikira ndiani kuziya. Regai vanhu vaindi. Imimi imbofungayo pamakapinda mu Europe kuti makapinda sei. Makatanga sei. Let them come and let them start from somewhere. Antika regai vana vavo vauye vaende kuma invest ikoko. Antika kana zvanaka vachadzoka ku Africa kuvosiya vana vaitawo life dzeko. Animaona. Vana vaitawo life dzeko. Inini I believe kuti Zimba iginda goria. Zimba iginda goria manje. Ukoona Zimba rinozonyanya kuchema namoka. Hamino tuningo wakaita sei. Because takapinda pakawanda. Takarira pamusoro pemasaka guys ndogara ndichiudza ndakamborira pamusoro pemasaka. Ndairira pamusoro pemasaka ndichienda kumaruzeva. Muzimba medu. Ndichino. Hauna kuona video here ndini wasi wacho. Hauna kuona video here. Ndoweka clip ndakuzimu. Kwa Zim famous watu tunoona clip iriko. Hanimona. Ndaivota pamusoro pemasaka ini guys ndichinda kumaruzeva uko kumaruzeva kugweruko. Ndaisumuka mapepa endo ndine ndito zangu dzekango, kapu zangu dzekango dzandinenge ndahodha iwe. Handimaona ndine mabhaketi angu acha kudhara ndoenda kumaruzeva kuna nagokwe, ndoenda kuna nashuruguko. Ndichinodirisa nenzungu, ndodirisa nenyimo, ndodirisa nechibage. Handika ndoita malaya masaga angu line ndanda kudai. Ndaivota pamusoro pemasaga angu kuti asabiwe ndowata pamusoro ndi pabasi stop pa mabhazi vouya. Vachindiramba vemabhazi voti chibage chakawandisa chinouraya maspring ebus. Kana kuti nyimo dzakawandisa dzouraya maspring ebus. Ndoita kana 4 days ndigere pa shopping center iwe usingagezi unenge chungokumbira mvura muri kachine kungogeza kukuningikiri ku Esther ungokumbira mvura kuti ungoenda pachiseri pachigwizi pachimuti pokuti kugeza chi Esther kuti usanhuwe pavanhu wodzokera wonogara iwe vata iwe animaona uchirarama nechingwa nefanta kana kuti nekoko koko yekumamisha kati unokusitoka kusina mafridge time iyoyo inenge chipisa waingodya nyongwe chikuitei uchimirira transport kozopfura kana gonyeti kana rori inozokutakura iwe kana kuti bhazi inozokuira tsiti muchiri pano amaimi tasata tobhurewa namai papo taivacho muchiri pano vasikana imi toti 8 chiri pano konzi chuye tikutakurei hatikwanisi kutakura zvose ngatichisiyai zvimwe tosodzoka chikutorerai totakura hafu zvimwe totaurai nemuridzo weshopu tosiya ndose patodzoka next trip yachikutorai hanomona toti alright totakugwa hafu iwe tosvika mugweru miya mirengi miya yatei tine makoronyera yakatomirira handika vosvika vohodha zvese munhu 1 kana vanhu 2 vaisvika vachikuhodhirai zvese animona mota nadriver momubhadhara iwe chioko momwe oenda unokuvigira zvasara zvayamoita mari mapedza modzokera kunohodha futi animona mopinda futi mumaruzevha makorova rimwe side ndokuresilient wezimba ndouresilient wataita watakapinda isusu mazimba. Hapana dhirira munondiudza kuZimbabwe kuri kutsvagisa mari ndisina kupinda pariri. KuMozambique ndakakudza ngati taienda tatienda kuMozambique ne 5 liters yemvura. KuMozambique. Kubva kuZimbabwe ne 5 liters chibhazi rese rinenge rakazara mukadzi mumwe nemwe anenge ane 5 liters. Because kwainetsa mvura. Ndo yanga iri mvura yekugezesa iyoyo. Andibona ndo mvura inenge rigesa kuMozambique. Tichitaitenga mastela tia kutenga nematanganda ti mashopu ese pane time kuti mamsingawani masamba imimi. Tichimatora masherefu ese kudai kutaingoronga dhiri manager achingonzi ari kudeliver wadai anga asika deliver zva masherefu taideliver tichitora isu chisa muzvimota zvedu zvatinenge takahaya kuZimbabwe andika tichitora masamba aya makambachani anonzi makambachani achitengwa matomi eblack aya tichitenga matomi ese kubata uko topinda mabhazi ekuMozambique nechi5 chako chemvura wosvika kwabva kune vanebva kunana maputo taienda pa moto apa kana kuti pachikwala kwala
vanobva kuna Mozambique vauyawo nechitima, kuna naMaputo vauya nechitima vachiburuka papai vachitora masamba aya nechicha. Munoti vanonotengesa kupi nematenesi aya nebhusu nechi. Handiona wopiwa mari yako, ndapiwa mari yangu totohodha mabhero. Kana ndotenga zvimasabawu sopu zviya, ndotenga nemaraisi aya ma25 kg eraisi. Ndotakura futi nhamo yemuzimba tinoiziva. Pane hatingaudzwi nezvekuEurope kutoriko kuma1st world countries. Ndotodzwa kunzi kwai nhamo yekuno. Patakabuda napo chaipo munopaziva imi. Yes, not. Patakabuda napo chaipo munopaziva. Totakura iwe tunduru iwe tosvika nazvo kuzi kugweruku. Usvika woburisa tunduru iya woenda unowaridza pamagrosa uchitengesa zvimasabawu zviya, uchitengesa raisi riya uchipima, rimwe uchitengesa rakadaro. Life ichitofaya. Life ichitofaya. Ndikudzei. Tozovhunduka kunzi kwai kuEurope kwai hakusina kufanana. Toda kutokuuya, tokutokuuya. Totokuuya chete. Tozozvionera paground. Kwai ndane 5 months ndaenda ndawane duzvi. Andiona iwo wawane duzvi chete ndori mari iriko asi duzvi ndora kukutomsa. Unorijaira kiera, jaira duzvi iroro. Jaira duzvi iroro kiera ku UK, jaira doti, tamba ne doti kiera, uchaita bo. Wazvinzwa? Don't be discouraged, don't be despaired. Tamba ne doti ndo basa racho ucharijaira. Hakuna mari inouya easy kiera mwe wangu. Rega ndikusimbise kiera. Pane duzvi pane mari. Andiri kunzwa? Hakuna mari inouya easy. Ask even ivo vari muno muSA. Hakuna mari inouya easy wangu. Hakuna. Izvo zvikuru kunaya panze. Handika pane vakatomira kumarobots vari kupurwa nemvura vari pamarobots. Handiona. Iko kuno kuSouth Africa kune vari mumacare homes ekuno kuSA vari kutamba neduzvi iroro vachipuwa ma7.5. Iwo uri kubhadharwa pe hour. Pe hour. Wochema tanzi ndawane duzvi. Shamwari tamba neduzvi iroro urijaire. Ucharijaira. Tamba naro ucharijaira unopesa kutoimba. Manesi chaiwo rega ndikupe example yakanaka. Manesi chaiwo anosvika pakuchembera. Manesi kuchembera. Vanotamba neduzvi nemarutsi chaiwo. Duzvi ritori nani pane marutsi nikuona kwangu ini. Animona. Vanotamba nawo ndo vanoti manesi anona zvakawanda. But vakachembera vana mai vedu varimo vari masister pa hospital. Kungoti vana vemazuva vanotakuda kungozvijaidza nekungozviregerera. Vana mai vedu ndaibvunza mumzi wangu nchiti nai mama vachora kuti chichi chinonzi duzvi toshamisa chi. Vachitobva kuno bata kwaiva vachigeza maoko vachidya apa. Mumaodhi imomo. Andi mazviona. Mumaodhi imomo. Tamba naro unorijaira. Hariurai munhu. Hanzi nirai ndinuwirira ini. Aiwa doriwa wenyepa. Rongonhuwa but rinongonhuwa 2 minutes rodarika. And tell yourself paunoona dhotiri yaka. Mina ndikuudze Kiara. Tell yourself kuti chikafu chaakadya ibhega rakadya iri. Ndo razongogaiwa rikabuda rakadai. Tell yourself zvikamfote kuti hai bhega iri. Andiona. Comfort yourself ukuzoti inyama maribs akadya ndo azongodzoka akadai. Andiona. Usazvitorese kuti comfort yourself uchiri nakura. Andozviona. Ungati kwai ndoti pane mari. Pane mari. Tamba naro wangu. Tamba naro. Ucharijaira. Hanzi ndoshaya mukana wekuti takashanda kumaprazi wozoti china. Imagine vane kumaprazi kunogwadza vedu kumaprazi kuveduwe. Musana uchi wakapenda chaso chidzvara mapotatoes. Kana kuti uchiharvesta mapotatoes. Musana uchi. Asi vanhu vanoshingirira varume. Varume vanogeza innocent. Vari kuvarume makera vanotogezawo. And it's not like unogeza wakabata maoko maoko kazvo kuno kuAfrica zvasiyana. Unenge une magloves. And chero karibvisa dhoti riya unongokandavo muwashing machine. Handitika zvoruwashana kuwashing machine ikoko. Dhoti ndiro ratinoda imi. Kana guys. Aiwa kana maikuda kana zvizve basa veni kagofunga tikangoona kama ndototara tinawo imi. Saka uchariwana kupi basa regara muoffice nokuti hatina kudzidza. Basa unoriwana kupi regara muoffice nokuti pasi rose deti munhu sakadzidza ka izvo zvine vakadzidza vane madegree avako here kumadhoti kwasikana ngataura ichokwadi ikonomi yenyika yedu muri kuiziva. Vane madegree cheche kune vane mabachelors vakaenda kukera uko. Ndikunyepa here. Saka uchariwana kupi wewe kuti unonyora ugere muoffice. Unoriwanepi? Unoriwanepi? Nokuti kumusha kwedu hakuna industry yakushanda. Unoriwanepi? Hau wakadzidza hako
asi uri wakaenda kukera uko basa guys ko vari kuvhiya zvitunha muri kuchema duzvi ko vari kuvhiya zvitunha mamotizheni vari kuvhiya vachisona zvitunha muri kuti kudii navo achipedza achigeza maoko achidya musatambe nechitunha imi guys ko vari kuvhiya zvitunha vachisona matumbu aya vachisona munhu anenge achekwa nebanga vachisona munhu anenge aita accident muri kuti kudii navo inzwai munzwe guys hakuna basa rinonyadzisa kana kusekesa indaramba kuti mudzikisirwe vasikana kuti muodzwe mwoyo mukana kana wabuda izvozvi mukana uchabuda next year pana January apa kana tumari twavo garai makabata makosi achavhurigwa pana January apa makosi achavhurigwa garai makabata mari dzenyu makosi achavhurigwa vari kuinvestigate avo but vaya vane maagents avari straight vachapiwa maCOS vane maagents ari straight vakuita zvinhu nemazvo pachavhurwa mukana because kuri kutonzi kune shortage vakuru kuUK kukutonzi kune shortage vakuru handei ikoko mazaruro atakamboya tikaita muno muSouth Africa iko zvoti akuchinja handei tozara kuUK ndokwatakuinda kunozara tiri ikoko hani muri kunzwa asiwo kana mainda chiregai kuita musika wavo zvevasikana zvinozonyanya musazitakurana netsiki dzekuno kuAfrica muchienda nadzoko plus vakadzi vari kuchemawo veduwe ngatinzwiraiwo vakadziwo tsitsi please handitika handei kubasa hendei kugraft nokuti Africa yadhakwa hendei kugraft handei kugraft kana tasvika kuti kanaona kuti zvarema handika totsvaga mukana wekuenda kumberi kwamhenu hakuna munhu anozoga kumashure totsvaga mukana wekuenda kuti chaenda kumberi kusvika totoguma kunogumira nyika tinenge tichimboenda hakuna kwatotya kuenda isu mazimba hanzi vamwe kwatiri kuno vanotoshanda mabasa akanaka but kana vari pamaofu tinokambura nazvo wani tichitoita maextra case exactly hanzi nursing inobhadhara one shift ari kunyora pamusoro pa but handichagoni kunyatsoverenga asi ari kundinyorera padenga apo hanoona hanzi handei asi kana toshanda totenge masense just go indoita 5 years dzako uachieve zvakuda kuachieva then if you want to you go back home kana waenda ukanobata mari kana mwari wakutungamirira mwari vako vakakutungamirira unoita zvaunoda kuita wodzoka tine vanhu vane ma10 years ko vanotori nemabhizinesi munana Europe pasina chini pasina kana dzimba animaona kwanzi shandai mega munokuita madhoti rega tiinde datira iwe ukasagoni kuduzvirega vanogona vainde shamwari doti racho is not for everyone it's not for everyone but ane moyo wacho ngaainde inchando zacho kuti maZimbabwe takasimba tinopinda pese patakapinda pakaoma vedwe patinopinda kune nyika tisina mboinda paZambia apo tichinda kuZambia kunoodha hembe kuZambia kune tsvina kwaive netsvina kakuzambia iko ndondimwa kwanaka kwaive netsvina kuZambia imwe inosemesa guys kuZambia kwaive netsvina imwe inosemesa isingaiti kuZambia uko tichinda kuZambia kunoodha yewo matisheti tichifambira matisheti nemajini kuZambia uko kune tsvina yekuti chero toilet yachona so zvanga zvakatooma asi taingoindako animona taingoindako ndepapi patisina kuenda kuMalawi ko takaenda kunoodha raisi kuMalawi ko tichifambira mawhite rice aya nefishi dziya asi life so asi life yakangooma guys kuita musimba kwakangooma takangunduruka asikana takangunduruka tichitenderera vedu nenyika imo muno mabhegi takabereka kunge zvichasvuka izvi iro ramoti kwai dhoiri takatengesa dhoiri riya yakusvikira twaini iya yakusvikira tawa kuti hazvichadi gumbo raidzoka richipisa iri uchifamba tichekerwa mabhegi paZambia tichibigwa tichifamba animaona munomu door to door makuseni uchimuka na 5 o'clock zatori mari yako na 5 o'clock kasaina 5 o'clock ndainda kwakashiba kwakachiti tsva uchimuka iwe uchinda unokurisa chikwereti papi patisina kupinda Botswana maSSG pandaizokudza nyaya yekuti ndakapretenda kupenga paya animaona ndasungwa Botswana uko ndikapretenda kupenga ndiri masales ndikabva ndavhurigwa kupi kwatisina kuinda guys kupi kwatisina kuenda kupi imo muno takauya tikambotanga kuna bishop wangu ari kundifonera bishop, I will answer you. I'm on life. I'll answer you.
anzisimede vatinzora tsi zvinonetsa manjana nemakosi avo zvinonetsa Sharon, but ndikuona soti zvichagadzirika azvo pamberi apo sezvo vanhu vakawanda vakunoti ndine vanhu vakawanda vasikana vakatouya kutsvaga vakapiwa 30 days kunzi vaningire makambani akavharwa izvozvi nenyaya dzekutengesa maCOS idzi, makambani akavharwa. Saka izvozvi vakatoti sisimede kana muchiziva kune maswichi takapiwa 60 days kuti tiningirire tiswitch makambani ari kuvhagwa. Saka I think nenyaya dzemainvestigations ari kuitwa idzi zvichabatsirawo kuti vamwe vaningirire, vamwe vatengesewo nemaprice anenge ekutya Mwari nokuti anenge achida kungoemploya vanhu. Aiwa mazimba tiri magamba ina handikutyiriri guys, go kuEurope mazvinzwa, bayai kuEurope munotsvaga raramo kana mukana wabuda zvokuti kwai ningati kudini usateerera zinamba saizvo, teerera makey points chete kuti kana ukasvika munyika mavo mitemo yemo ndozvafanira kuteerera, mitemo yemo, unogara sei, unopfeka sei, ndo zvinhu zvofanira kuteerera izvozvo. Zvikuikwai kuno kuti awanda aiwa izvozvo usateerere izvozvo, don't listen to that. Teerera mitemo kuti unoita sei, unosvika ugara sei, unodini, mado's and don'ts, listen to that one because zvinokubatsira munyika mevanhu. But zvikuikwai kuno kwakuchaiti unonoona waveko kuti hazvichaiti, unonoona waveko kuti hazvichaiti. Vanhu vechirume kune makosi ari kupiwa kwekucheka nyama mabhucho, tsvakai makosi ekucheka nyama ezvemaabhatu aya kucheka nyama vechirume, inde mosumudzana nemuzvidzo zvenyama mocheka nyama zvindove nemari, munoita mari dzenyu muriko. Animazviona Yesley twin anoona muchiinda makadaro. Saka don't be discouraged guys, mukana munhu wese anotouda, munhu wese anotouda mukane, anoda kuramba achigara kuenda magetsi ndiyani, anoda kuramba achigara kuti dzimwe nguva unofuma kusina mvura ndiyani. Todawo kuti magetsi asi kuinda mvura tichingoti tsaka na 4 o'clock magetsi tsaka tichibhadhira zvedu. Hanzi kufish market inodzidziko but takaningirira taingotenga idzo fishi dzine nhunzi zvinhu zvacho tichamboya timbotaura nyaya yemadeals iyo iyi atakambopindana nawo madhiri aya nhunzi asi taingotenga fishi dzevedu ezimwe svina zataidla so. Ko masadza ekuzambia anotengesa mustreet aya, mazisadza aya anotengesa mustreet ekuzambia aya kundo ataidlaka, masadza aya ndo ataidla tukatadzoka kuzoikwa itotla kunoona duzvi imika ndinotobvisa kuti ndichiimba andimona ndichitosekera kuti Mwari makanaka hiya gogo may I please wipe your bumps, Mwari makanaka hiya Mwari makanaka hiya ndichitosuka munhu zvichitonaka andimona ndichitosuka munhu muno mukufamba cheko ningo chikotiza mapurisa ngodai purisa iri wonzvenga ngodai purisa iri wonzvenga ngodai purisa iri wonzvenga uko ne mapepa kosi unotove ningo ne mapepa kosi usingatotyi kusuku kuningirira zvakaoma. Saka pakaipa guys, ndangoti ndingokusumudza ndangosangana nekaclip kako ndikati haiwa kakanondida kuti tise pushi kumaZimbabwe kuti musaore moyo guys, makainda haiwa musaore moyo, fambai handei handei, ndangoti tingokuencouragewo mangwanana nhasi. Yes Leah kuti handei takainda andimazviona. So guys, ndanguti tingotaura nemi mangwanana nhasi, tiyazodzoka zvedu time tombotaura dzimwe kuri kunanda kumwana uya guys. Karipia clip rega ndinowasega ndingokutorera inozichi, rega ndingokutorera link racho ndingokupa kuWhatsApp, rega ndingokutingira paWhatsApp. Kana uchinda kuMozambique taimira panonzi paiko guys, maitengesewa mbudzi, imbudzi here yataidla iya imi muzati ukazvifungeko zvinonongoti dzimwe nyama dzataidlaka hamene Mwari ndimunoziva, hamene kukwai kuboli here boli kuchinzi mbudzi dzinenge dziri mbudzi here dziya ko taitola zvimwe zvinhu zvedu asikana bhazi rotomira munhu sotoburuka kulaini asi Mwari kwatakavhana kwaMwarika Mwari chitewo tiseona weZimbabwe tisumukire Mwari nguva yakwa nekuti chisumukire kwatakabva kure vedu we takabva kure. Mwari rangarirai vana veZimbabwe, rangarirai vana veZimbabwe vedu we taitoburuka takamhanya kuenda palaini mai mwana madzimai akati ndandanda tichinotengeserwa zvezvo zvameno kuti dzadziri mbudzi ka dzaingoima mbudzi tichagoziva kuti guys taidleipo paya
taingogunda musaira ngorotengesa asi zvaitonaka mai mwana zvinenge zvakabikwa maimi ukazvizvidla nasawo zvidli asi time iyo chaiti taitozvidla zvichinaka kubhoswa kwanofunga nyama dzemadhongi takadladziya takatodya tisingatozivi takasakatodya mwari ipaiwo vana vezimbabwe tipeiwo mari tipeiwo mari chii chatisina kuita naimi chii chatisina kuita hanzi akadii mwana uya SIS MELLY mwana uya anongonzi ari kudaro ndida kuindako but kuri kunaya ndachida kuti tinde kuti tichipinda pane imwe ngikiri pane imwe stage tibve tinde kwamangisa kuya pati kuri kunaya plus nezuro papa ndandoenda kwadokta kunoona ninyaya yechikosoro paya ndakaenda kwadokta ndobva ndaona pane line racho ranga risingafambi ndobva ndavati ndoya nhasi saka vakati ndichaenda kumapast 11 12 saka ndatanga naenda kwadokta ikoko because chikosoro ichi handisi kuti ndechepa undaro neinfection munhu saka ndida kuenda kwatanga naenda kwadokta ndakazosenda ndangoti ndabhuka kuti ndoya nhasi saka ndotanga nepo maybe mwana yatoenda mangwari then totanga toona toenda kwamangisa kuya ndida kumuunza panapa ndoda kumutora ndomuunza papeji mberi vanhu vakawanda vari kuti havana kuona nyaya yavaisivi saka itoyo yaisotanga kutangirwa panapa handimaona so guys tosodzoka zvedu time asikati musakangane vablessing chigodora munovaziva nti vanoti shalom baba vanoparidza stereki vavai vane crusade yavo yavari kuita kucampton park vanokwanisa kuenda endai ndichazoya nelife yacho andika munoenda munoona then tichazodzoka timbotaura ndoda kumboziva guys kuti tida kuti timbozodzoka titaure nenyaya yekutanda botso handingada kumbodzoka timbozotaura nenyaya yekutanda botso kana ndabva kwadokta uko nakwadokta ndoda kuya timbotaura nenyaya yekutanda botso kuti zviriko here zvekutanda botso is it true kuti vanhu vanotanda botso kana kuti vanhu havapo handitika tomboonesanawo vana mai tinana mai vari toxic zvemachokwadi handimaona tinavo but toitawo vamwe vana mai vekuti handizivi vanenge vasiri toxic but mai vakakosherei mai havana kukoshera chii this is just a general life handitika yatoda kuti timbotaura nekuonesana pamwe chete handitika zvinogona kubatsira umwe munhu handiti tinoziva tosangana nemalife panapa yekuti vana toxic mother umwe ndinotoone musikana izvi zvari kutonetsekana hawo hari kutofamba chiti mai vangu vari kundiroya vari kudai zviriko handimaona but let's say that is the case. What do we do? How best can we handle my situations aya? Because kune nyaya dzinenge dzichinzi kune botso. I know for a fact mai vangu very toxic. Handitika. For me to avoid botso iri kana ririko. Handimaona. How best can I do it? Tinotuka here ana mai tinovarova here toita sei kune nyaya yebotso. Tinozvisanganisa sei zvinezvi kana tozviseparata sei zvinezvi. Andika. So guys, ndokubatai paleta nditika muswere bo ndinowasi ndokandira link kuseri onzi how is comfort. Tichagoziva nezvacomfort andasakasoenda kuZimbabwe paya tichagoziva. No one knows nyaya dzacomfort. Akasoenda kuZimu ndofunga achinja mwana atambura awa kuZimu kuya. But unofunzani? Hapana ukufunza. Ukufunza hapana. And whether toxic or not, mind my better walk away and leave here. Right. That is what I want to muye. I want it to be this so that tionesane, it will be a moment of truth. And it will be a moment of truth. Tionesane, tibatsirane. And how best can you just do it without tandabotso racho iro? And so guys, don't batai time